panzi andichisienda kachibata kuti dzwi paka Harare. Shemu Harare chiri kuti kudini? Zimbabwe nasi ndiri kuremerwa. Ndiri kuremerwa. Ndinoda kungochibatanidza mukoma KB nenyaya yepamufa kose, yemumba mune churu, yenyoka yakatakurwa ikanokandwa kurwizi, nokupenga kwevanhu. Muri yeZimbabwe musi wesvondo yanga iri bata mupfupi bata murefu. Pane mumwe musha vanhu vakawanda kuti asika vachaita zvuru, vamwe vachidonedza waya. Tasvika mukati menzvimbo iyi takazama kuda kuitira nyaya panze kusvikira tazopinda mumba mushure mekuti panga pasikafambiki. Vanhu vakawandisa. Amiri shokuranga rafamba sei. Nyaya ndutaura panapa mukoma KB ndiye mukadzi ane 27 years dzekuberekwa. Mukadzi uyu akaroorwa pa 27 years aroorwa kaviri. Asi anotaura achiti iye zvandiri kupupura ndezvechokwadi. Handidi kureva manyepo. Nokuti ndikareva manyepo handikwanisi kubatsirwa. Apa ndiri kutsvaga batsiri. Ari kutsvaga rubatsiro rwei? Pakutanga mukadzi akaroorwa akaita mwana 1. Akangomuka murume achiti izvo inini handichada. Ndati handichada chikonzero handina. Handina chikonzero. Tora hako zviri mumbaenda. Zvese usambosiya kana chinhu. Ndisire hembe dzangu chete. Ndokuroorwa nemurume wapiri. Murume wapiri ndokumutekera nemotokari. Murume wapiri ndokungobuda pasi ndokubva arova achibva aenda. Haana kudzoka. Akanoti iye zera rangu ndiri mwana mudiki. Vabereki vangu vakaberekerwa mukati mekereke. Handigoni kubata mushonga kana kuenda kufamba ndichipfugama. Ndokubva ndatika ndinamate. Makore angu awanda. Sezvo ndiri munhu ane vana vaviri. Ndifambe ndichinyengetera. Ndichienda mukati medhenioroshi. Ndopinda mungometi yedenga. Mudhenioroshi wiri binifo. Wakachiwemba ndigobatsirwa mukati medhenioroshi wiri binifo. Wakachiwemba kiminikasha. Zvikanzi kudini mukutenderera kwaizvo? Chinzwa ipa nenyaya yake. Kutaura kuno kwatiri kuita anamata machechi anokwana 11 chete 11. 11 machechi kusanganisira dzemweya mutsvene, dzinyasha, asi dzese dzinoshivedza kuti Jehovha mwanakomana waMwari anova Jesu ndiye mwanakomana waMwari, kureva kuti arunamata chinhu 1. Asi makerekesi akanamata aya hapana mukuru wekereke kurambwa. Handitika yes. Nevarume vaviri vangobva pamba kumusiya pasina mhosva kana dambudziko neproperty yese. Ati ndakuchira ndinobatsirwa. Kwese kuenda chidoni kunonamata. Ari kusvika chikombisa nokuru kereke. Kusanganisira mekereke raakatobatwa. Kubatwa rape case. Zvokuita bondi nemwe mukati mekereke. Nyaya yakatoenda kumapurisa. Mukuru wekereke atobhadza malawyers nokubhadzira kuenda kumakosi kuramba kuti kwete manyepo. Asi ndo zvakaitika. Asi ari kuti iye ishokwadi ndakabatwa. Kumwe kwese kwandakabvako ndakatosiya zvakarada kukombiswa. Kukopinda mukereke nhasi ndakutodiwa nemukuru wekereke. Teki neni zvokuti ndotosiya kereke richiti mukadzi chakazviona nofungira pamwe ndiri kudawo. Ndo dambudziko raakuchema nderekuti kwandinofanira kuenda kunobatsirwa vanhu vacho vanobatsira ivavo vanoda inini. Achada kundibatsira. Baba Isabel. Baba Pati. 11 churches. Dzaenda. Ari kungokandwa shoko. Anokandwa shoko. Ende harisi shoko chederereka. Pane zvinamira. Teki. Yokuti anotoshedzera kuti aiva kana mukadzi wangu andira naye anofanira kutozviziva kuti iwo ndiri kukuda iwewe. Zvokuti anopesa notiza muchechi. Washedzera kuti ndai Zimbabwe. Saka rudo rwandiri kuda kupiwa uru nderupi? Ndikagara mumba ndiri kutodzingwa. Ndo iri kuzokonzeresa mukereke instead kuti ndirapwe. Ndoita sei? Kuna na godobori anogona mushonga iri. Mushonga unondinetsa. Saka rubatsiro kumhuri yeZimbabwe ndiite sei? Ndikaona muprofita, ndikaona pastor, instead ndinofugama ndichitaura nawo, ndototya. Right. Makamuona mudzimai uyu. Hai chokwadi. Imimi muchimuona mungwambiti yedenga muchimunyangana namasoya anu aya. Munhu akaita sei? Maybe anogona ngokudwa nabaisa bill. Parunako. Aiwa, zvakanaka. Munhu anoonekwa pane vamwe, anopfeka hembe dzichifita, anoti achifamba unoonekwa kuti pana amai awo. Ukavarehedza vanodavira nesita kuti hongu. Ichokwadi, ndamai varipo. Asi hazvisi zvekuti kana mukadzi aine chimiro chakanaka nemunhu akanaka, pese paenda isinoga nekukombiswa, iyaro achida kuburiswa. Pari kuenda kumachechi kuti abatsirwe.
ari kungotanga nekukandwa shoko asati abatsirwa kungopinda mukereke kana kungogara so wotina kuti amai vari apapo hitore mwendi navo apo havanoda kupiwa tsenangudzo zavo vodati muzondiona apo shoko ratotanga uchicho asikapiwa zvakawanda akutokombiswa ya apo varume vanga vakamuroora vakatotiza dzimba akatotizwa asiva motomuchemera iye ari kuti dambudziko rake riri papi chaipo dambudziko iye akaenda kunobatsirwa kuti wai ndichitizwa nevarume ndisina chandatadza ndisina chandakanganisa saka ndofana kunobatsirwa dzimwe dzechizatoreka pakati pavakaenda mhepo pane vakaenda ipapo hapana here murume anogona kungodzoka achiti mukadzi wangu ndisaitawo dzimba dzakawanda ndichigara nevana vangu nanababa vavo instead yekubatsirwa vari kutoona zvakare ivava zvandirotoona zvakare kuti kunyange ndikavada vanonongondisiya zvakare saka ndobatsirika sei ine ndobatsirwa kupi kwacho kwandinoda kunobatsirwa ndokwandiri kusvika ndichitowireka ndinogona kutodzizvo right vari pakereke no amai mimi mozondiona ende munosanogara mota mangu pakereke mukuru wekereke acho ende munogara mota make kereke mufundisa nemukadzi wake izvozvi pawanano mbiri dzaitwa namai ava vane vana vangani vana 2 imba igege yakaita nemurume vakaita mwana asi murume akangobuda airowa pasi wekutanga akatoshevedza kuti aiwa sha fuma yese tora kana kuri unzi ndobhadhara ini ndati handichada but haana chaanotaura hapana anotaura kuti nemhaka yendasiya mukadzi umwe akasiya pfuma kusanganisira nemotokari akatorowa pasi akaenda akazofona kunyika yeSouth Africa kuti chamari nhandidzoke pfuma kana hama dzangu rada kutaura chinhu vasungise ende ndifonere kuti hakuna anotora chinhu ndichakumirira pazvinhu asi ini niwewe anchada ndinonzi Maxi Gono mukadzi uyo wekwagutu uyo ndofunga anorwara nepfungwa kurara nemhuri imwe chete baba bamunini nemwana zvinonyadzisa ndinonzi Maxi Gono ameno muri yeZimbabwe ngatibatsirei kache mudzimai uyu ari muno muHarare munoti kudiniko HCKB nabhozo chemuroora icho chakanyanya ndinonzi mai Neli padombo shava ndimutsiroka mai nababa Alisha nevapfana vangu Audrini na Ali ya zvakaoma chokwadi zvinonyadzisa unotoshawa kutoziva kuti zviri kumbofamba sei kanyemba ta kanyemba pfo kanyemba ra chemuHarare chine masofa panze icho saka ndiani ndinonzi hita nyakarenga ndimutsoka hita nyakarenga abyosi mukosa Shekman Matono Nobet Chabeta Rufaro Kamanura tichaona makuerere pamwe chete nevamwe vose vakabata chemoti ndinonzi Mr Desire Chibwededza all the way from Bakasa ya pakaipa saka tomuendesa kupi baba Isabel anokwanisa akakubatsirwa nani manje watinotemba kuti uyu kana akasvika ikoko mudzimai uyu aiwa vabvunzei aizva zvifane kupiwa munhu izvi tinaye mukadzi tovapa nhamba tinaye tovasanganisa ndinonzi Moses Muhezha ndizvoka Moses Muhezha paEastview ngamboenda kunopinda church yaBhozho mukadzi uyo anokunda chete wese bati shoko ragara mumurume uyo hatizivi shoko rinokuda murume memunhu mega mega rine simba saka muri kuti udini timbozvizama okay akuya kuti mune chechi here chechi kuisatira chechi muzoko iwo chadiri Kevina kule mukadzi uyo nganotsvaga rubatsiro kuvabatsiri vechidzimai chete anofanira aine zvakaitwa mudzinza make ndinonzi mai Makoni ndiri pazengeza 1 asi kudaro akamboenda here kumachechi anotungamirwa nemadzimai no so ndisingazivi kuti apa angozosarudza here kuti pamachechi esandapinda ndozvandasangana nazvo kumachechi aya nokuti pamwe aingodzura mega makasangana nevarume maybe akatonamata machechi anodarika iwo but apa ataura dambudziko rakanangana nezvaasangana nazvo mai uyo ndimubatsire zvidikizvo munhurudzi uyu ndinonzi William Biziwasi kubhindura kwamusana ndimutsoka mhuru yese ekwaBiziwasi yose ndisati ndaenda kwamusana kumukoma KB unyoro huno kwakatemwa munhu nedemo panyaradzo pabhindura kwamusana kwakatemwa munhu nedemo panyaradzo zvikanzi sori apa munhu akatemwa nsawira waamai vanga vane nyara zvikanzi wanatema asiri iwo ndachida kutema akatemwa nani nemwana wepamba ipapo mwana wepamba ipapo amai vake ndivo vari kuitirwa nyaradzo ndo anotema sawira waamai vake vari kuitirwa nyaradzo mugodzi sawira wechidzimai wechidzimai
zvikanzi sorry asiri wanaenda kutema wandakaenda kutema ndamai vababa vangu mbuya. Baba Isabel, namba dzenyu dzamunobatika dzinoti kudini? Tinogona kunge tavharira mubatsiri wekubhindura uyu pamwe anogona kubatsira nokuda ashedzera kuti zvidiki izvo. Namba dzenyu dzinoti kudini? Kana muchiwasanganisa achikwanisa kubatsira mudzimai uyu, sunungukai kupa Zimbabwe namba. Icho kwadi muri yeZimbabwe vanoda kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero, namba dzisinganyadzisi, namba dzisingabhipwe, namba dzisinganzi ndepi zvakamira sei, asi kungoshedzera kuti ndibhozho, ndikati ndibhozho wakutotsudzura. Kana zvichika ndisvike ndobva ndasvika. 0771 545 025 0771 545 025 0736 263536 0736 263536. Veduwe panhamba iyi, fonai, don't beep. Tinotenda maita basa. Chirongwa hachisati chapera, tiringokupai namba kune avo vanenge vane nyaya vachidaka kubata Bhozhongora. Makasununguka kumubata panhamba idzodzo, uye pane vamwe vanombofona vachiti tiri kutsvagawo namba dzavabatsiri vakabatsira panyaya dzakati. Munongomubata Bhozhongora panhamba idzodzo zvekare. Muroora wekwagutu uyu Kesley ndiri kunoko kuchini. Good morning Mr. Nyeve. Hanzi akachibata chimuti, musakangane Malinga vanga vari special advisor to the president anditika, uye zvakare vari ZANU-PF political member vakamboita ka mayor weBulawayo vakati